Mugovera musi wa22 November, musi uyu kwakanga kune mabiko makuwerere mafaro ekudzokera kwababa namai Chirenje mumba mavo pamwe chete nemhuri. Mapostori, mapentekosti, vanhu vakabva kwakasiyana siyana vakauya. Ndofunga muri kuona kunyange vatungamiri veJohani Masowe Shanu vachivhara nababa Mozi, baba Niko, baba Magirazi. Musi uyu kwakafarwa zvekurevesa. Regai timbonzwa vatungamiri vemapostori vachiri kurukura nango sei. Aiwa, ndichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti tinoramba chingowana ichibva kwamuri. Iye zvino ndinonzwa kutya, ndinonzwa kudedera nekuda kweutekwa-tekwa hwandamira nawo, kwete kukereke kwawo chete asi nyika yeZimbabwe. Vandakamira navo vanonzi madzibaba Mozi Gwanzura. Ndofunga vese mese munowaziva nekuti ndo zvakare mutungamiriri wemapostori ese nemazayoni. Handiti tida kutenda nekuti tiri kuno kwa Chirenje vati hazvigone kuti ndirege kusvika, kunyange vari ebhizimen vati rega ndisvike nepo. Baba Mozi tinonzwa kudedera tichikonai. Makadi henyu munhu waMwari. Ndofara sekuru makadi sekuru wenyika. Tinoti mozonzwamo munhu achiti handisi sekuru wenyika, ivo vatungamiri vachiti ndinde. Aiwa, tinotenda nekuva pano kwenyu. Chekutanga kwazisai mhuri yeZimbabwe, zvakare mokwazisa pane vari kunze nevari muZimbabwe. Aiwa, ndinoti makadiko mhuri yeZimbabwe kumatimana kwamuri ikoko. Vari kunze kwenyika, abroad, mhiri kwemakumbo ikoko, makadiniko. Aiwa, isi kuno tinowafara tiri pamusha pavaChirenje, vamurikuona tichifara tichidhinda mudhindo. Tinotenda. Ndofunga zvarebwa kunzi vauya kuzodhinda mudhindo. Chekutanga, mhuri yeZimbabwe, there is no need for introduction because ava mutungamiriri wedu kunyange paSaint TV. Mutungamiriri kuungana tichitanga panyaya vaChirenje kuvanhu vechitendero inorevei nyaya? Harisi bhuku rimwe ratonyorwa here rechitendero? Aya mabhuku. Alright. Mabhuku tadzidza zvakakura kubva pana vaChirenje nenyika zvekare yeZimbabwe nepasi rose. Vanhu vadzidza kuti upenyu hunooma asi hunozosvika pahunoreruka. VaChirenje vakararama nguva yakaomarara. Saka mukati menguva yakararama iyoyi vanhu vazhinji vaifungidzira kuti munhu atofa pasina munhu, asi tinoziva kuti Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Saka vaChirenje vatanga upenyu kutotanga chaiwo. Saka muchitendero tinoti mharidzo dzedu dziparidzwa ziyadza kuti musarasa tariro. Musarasa tariro. Kunyange ukasvika panguva yakaoma sei, mudambudziko rakakura sei, ukasvika papi panopisa nerudzivai, tariro. Saka sekuti muchitendero ndo bhuku rakafunda, mabhuku nemabhuku atadzidza. Saka noda kungo yedu tinongoti mhuri yeZimbabwe kuzvitendero pamuri ikoko ngatitendere. Chitendero chese chaona pane vamwe vabva kumakereke akasiyana siyana, ende pane chandachitarisa ndaona ana baba Ishebholo, ndaona vana baba vakasiyana siyana vari panapa. Ndaona muchibatana naana Bishop Nyamakanga, vabatana nezvitendero zvakasiyana siyana. SevaKristu kubatana uku kunorevei? Tinonzwa kuti vamwe vanoti imi hamusi chaiko, vachiti hondo idzi kana tasvika pamatambudziko akadai mungadawo kuti kudii? Tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe. Dambudziko riri kuna vaChirenje harina kubatwa nemunhu mumwe chete, harina kubatwa nechitendero chimwe chete, asi rakabatwa nezvitendero zvepasi rose. Saka zvakakosha zvakare mukati mezuva ranhasi kuti maona vanhu nezvitendero zvakasiyana siyana tichifamba tiri pamwe chete, tichitungamirira munamato tiri pano, tiri pakati tiri pamwe chete. Saka ndinoti kusiyana chete kwembatya dzatingapfeka
asi watinosumba ndiwatinoshumira umwe chete. Iye umwe chete Mwari ndiwatinonamata tose. Saka kuti uyo asiri chaiye aiwa anenge achingoropolitics kwenya kusiri kukwanga kuti vanhu vabve vachienda, asi tese tiri vanhu vaMwari. Saka tinongotenda kuti vataura zvamakafunda makanga pano toda kungozvitenga kuti ndokunoti kubatsirane. Saka tinotenda. Aiwa, mashoko makuru atiri kupiwa nemutungamiriri. Rega ndichirega kuramba ndakavabata nekutoti kutaura kuno kune vamwe vangatoti angosei ndimakutora nguva yese. Muzova vatungamiriri kana vasvika umwe munhu ane achida kungovakwazisa kuti atore nyasha. Maita basa baba, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Imi musati maendawo. Alright. Imi sekuru imi musati maendawo. Alright. Ava ni sekuru venyika. Tinogamuchii. Sekuru venyika kwete sekuru womunhu. Tinogamuchii. Vachirenje havana kumbobvira vakavaona kana kuvaziva pakukura kwavo, asi vazoziva vachirenje nekuda kwematambudziko avakaona chitenderera mumasaisai, vakazvipira kuti vabuditse pfuma yavo vachitenga madhata, vachitenga fuel, vachiuya pano kuzoona zvinofamba sei kusvikira mhuri yeZimbabwe yose yaita zvayaita izvi nokuda kwavo baba vedu vasekuru venyika. Rambai muchiita musaitira vachirenje. Mwari vari kuona, nyika yeZimbabwe iri kuona, nesu tiri kufara. Titendei tikupeisano dzenyu nemaruva enyu muruva penyu kuzoisa maruva mafasa takupai maruva enyu akanaka chikuenyika. Maita basa tinotenda, maita basa vatungamiriri vedu, baba Muzi, vatungamiriri vane rudo. Komango sei namutungamiriri wedu akatumwa kwatiri tikuti much love and God bless. Aiwa, tida kutenda Mwari. Murume uyo ari panapa vazhinji ndoiziva kuti makambomutsvaga mukatadza kumubata, asi ndanzwire wanyasha. Ini pamwe chete nemi tawandirwa nyasha. Muranda washi ava vanonzi baba Niko. Yes. Baba Nika ava manje mupostori, muprofita mukuru muno muguta reHarare. Makasimba here muranda wacho? Ndinogamucheka sekuru wenyika. Ndafara zvingaita. Alright. Ndanzwa mutungamiriri vadaro. Aiwa, ndanzwa kufara pandakuona muchisvika. Ava vamuri kuona mukaenda panonzi vanhu vese vanopinda Mwari vanopaziva panonzi paN Richards. Mukati muri parobot repaN Richards muchibuda muwa makafuratira Harare, paleft apa muchaona panenge pane kota dzakawanda kudarika vanhu. Ndo mutungamiriri weipapo, ivo vachitungamirirwa zvakare nababa Muzi, kureva kuti vane ropapadzo vakatora kumutungamiriri vakaenda. Ndaitoti mota dziri apa ndikangosvikawo ndogona kuitawo yangu chete. Mukangotsika chete munotobva muinayo. Ende kwete doko sechangu chandinofamba nacho. Zvakadii basa raMwari? Basa raMwari tongoda. Ndafara ndakuonai. Chekutanga semapostori zvinoreve zviri panapa, basa riri panapa semapostori. Ndaona imimi matoti aiwa, chero tanga tichibatsira vanhu kwatinobva takumbonomira nemupostori. Basa riri panapa rakakosha zvisingaite. Everyday munhu unodzidza, kureva kuti mukudzidza kwaunoita mazuva ese izvezvizvi ndine kudzidza kwandaita kuti munhu akaunganirwa panapa wemupostori. Asi vanhu pakumubatsira havana kutarisa kuti mupostori here, anonamata kuchechi ipi, Pentecostal here kana kupi, asi vanhu vaisa rudo vakabatsira vakati no mwana wemuZimbabwe. Saka zvandipa chimwe chikoro chandatodzidzawo nhasi kuti haufaniri kuti ukaona chero munhu asingatende naye kushombe imwe chete womuona semunhu asingatende kana kuti semunhu asinganamati. Saka zvandipa kuona kuti tinofanira kubatana sevanhu veZimbabwe. Hatingambononamata muchechi imwe chete tese tikakwana, tofanira kutonamata Mwari kwavari, Mwari kwavari, Mwari kwavari, asi tose tichinamata Mwari mumwe chete. Amen. Kana pakaita problem tobva tabatsirana tese sevana veZimbabwe. Pane vanhu vakakontribute. Ndofunga takambotaurawo pane 25,000 iri kudiwa nekukazika. Pane vanhu vakabvisa kubva 50 cents, vamwe waikanda 10 cents, vamwe vakabvisa 1,000, vamwe vakabvisa 1,000. Shoko renyu rekuropafadza vanhu vakadaro nderekuti kudii mutungamiriri? Ndinoda kutenda kune vanhu vane rudo.
vanhu vane rudo shoko randoda kukudza njere kuti Mwari anoropafadza vanhu vagara vaine rudo uye munhu anokwanisa kutopawo mumwe munhu. Amen. Kwete munhu asingakwanise kupa, nekuti kana usingakwanise kupa Mwari havana nidhi yekukupa nekuti havakupe yakawanda nekuti hauna mumwe wokupa. Amen. Asi munhu anopa anopiwa zvizhinji. Saka imimi makapa nerudo nemwoyo nekuti mumwe munhu akabvisa dhora asi dhora rakatokura kwaari. Amen. Saka dhora iroro rakafanana neakangobvisa 1000. Amen. Saka indiri kuti Mwari ngaakuropafadzei nerudo rwamakaita. Chero munhu ane mari yaakabisa iyo Mwari ngaakuitire zvakanaka, akusvitse muzvishuwiro zvemwoyo wako. Amen. Ndo mashoko andinoda kutaura kune vanhu vose vakaisa rubatsiro rwavo. Tichitarisa kuti tine utungamiri hwataona panapa vemakereke akasiyana siyana. Tichitarisa zvakare kuti mutungamiriri vedu Baba Mozi watouya panapa. Chida kutarisa kuti ndo vakatarisirwa nenyika. Paine vatungamiriri vekumasowe ana Baba Mozi, ana Baba Golo, ana Baba Magirazi. Inini ndangodzwa 1 minute na Baba Mozi kunzi ndo chitiko chiripo ndikatomhanya. So nevamwe vandatosvika vari panapa vakuru vemapendakostal vandisi kukwanisa hangu kutaura nemazita avo nekuti hazvanda abatata. Ndamira neotekwa-tekwa. Baba Magirazi ndofunga hava is a man who needs no introduction. Mukaenda kuapostora munotoziva kutotaiwa kune vanonzi Baba Magirazi. Baba Magirazi makasimba here muranda wake? Ndagamuchira andimaziva kuti vatungamiri vari kutongo ndiri gotwe rekumba kwamai wavo. Makadii muranda wake? Tinofara. Tafara patakuonai muchisvika, taona convoy ichiuya tikati ndiani kwakusvika wanikwe ndimi. Chekutanga tinoda kuti makorokoto tanzwa mabasa kuti kubva kumutungamiriri Baba Mozi muchidaro manga muchifamba muchibetsera nemurume uyu paminamato. Tinoda kuti makorokoto kwamuri sevapostori. Nautenda Baba Mozi. Zvavanoita nezvakunoita. Vafana dai tomani vafana vatimanye tosapota mupostori yedu tangotenda nedo mukuru kusiya mabasa ese kusiya mugomera pachiti tongotenda Mwari nemisekuru nebasa ravaita ramatibatira kushambwa dzashambadza utendi wedu mupostori waMwari achibatsirika nhasi mashura kani ishura riri pana 4 years munhu anenge arasatarira kana kunamata anenge asanamata asi ababa havana kubvisa ngoche kureva kuti baba vaingoramba vachiuya vachitenda muna Mwari kureva izvozvo zvandidzidzisawo nokuti pane pamwe patinosangana nematambudziko kuti nai Mwari muripo asi zvatisa kuti Mwari anodayira nenguva yake chero zvaita sei pamurume uyu kasai chata mungwemvu muri kurinzwa shoko rekusarasa tariro rangotanga kutaurwa nemutungamiriri apa. Tirinzwa mutungamiriri zvakare vari kutaiwa shoko rekusarasa tariro. Saka iwewe dambudziko rako rakura sei rekuti uri mumba uri kudya wakaguta hauna mwana ari kurwara hausi kurwara asi kuti une dambudziko rakakura nderakura sei rawakuda kutorasa tariro. Ndinoda kutenda vapostori rudo rwawaratidza panapa varatidza kuti aiwa tichamira neumwe wedu. Shoko guru ramungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe. Tinango kutendai mese neruoko rwamakaisa. Amen. Ari nani vari kunze kwenyika vari papi vakabvisa 50 cents vakabvisa dola vakabvisa pakuru vari ngaakuropafadza. Shoko guru mashoko ekuropafadza varanda vaMwari avo vapostora vaMwari vari kutaiwa isusu katauya nemutungamiriri kuti tizoonawo chiitiko ichi. Baba Magirazi vari kutaiwa Mwari ngaakuropafadzei pane kubvisa kwamakaita. Baba Magirazi maita basa muranda wake. Ndinogamuchira from Uncle Said, much love and God bless you.